That's because we have so much talent in the house. My owner say praise and worship Yana Baba. That you are again. Right, aswika pangua yeku gamuchirana. Pane mumwewaita kuti iwene nitiwe pano manheru ano watichengeta kusvika panguva ino, akava nesu akatisvitsa panguva ino, the Alpha and the Omega. I don't know what you want to call him, the beginning and the end, whatever you want to use, whatever name you want to use. Ngatifarire Ishe Jesu tenzwe nyasha musiki. Hallelujah. Kusitara Jesu, hallelujah. Tinobola darikamba ngatifarire Ishe Jesu tenzwe nyasha, hallelujah. Amen. Kereke tili vafudzi vatakapuwa mwaka uno, vafudzi vanotifudza zvakanaka. Ameno iwe but ina handisati ndamborasika kubva pandakatanga kufudzwa nevafudzi, handisati ndamborasika, ndiri kufudzwa zvakanaka, and I'm sure that applies to many of us. Kereke tinoda kufarira vafudzi vatakapuwa, tinoda kufarira dedi namama, mufundisi namama tinokudai, ngatifarire mufundisi namama mutaka Jesu, haleluya. Tinogona kutora nzvimbo dzedu tichiri pachirongwa ichicho chokukwazisana nekugamuchirana. Tinoda kugamuchirawo our main church board rana baba repamusoro. Church board inzwai kugamuchirwa muzita raJesu, haleluya. Tinoda kugamuchirawo board rana mama, the ladies board, board rana mama inzwai kugamuchirwa muzita raJesu, haleluya. Tinoda kugamuchirawo leadership yana baba yemen's fellowship vari kutirongera mutambo uyu watinawo. Leadership yemen's fellowship inzwai kugamuchirwa muzita raJesu, haleluya. Ndoda kugamuchirawo all our leaders, munhu wese anombodzi kutungamiri from the various departments atinawo. My leaders ose inzwai kugamuchirwa muzita raJesu, haleluya. Tichienda mberi, ndoda kugamuchira vana baba varidzi vemutambo. Mauya ere kumutambo wenyu vana baba? Muripo here? Mauya. Inzwai kugamuchirwa vana baba muzita raJesu, haleluya. Vana mama, mauyawo here kuzosapota vana baba? Muripo here? Inzwai kugamuchirwa vana mama. Thank you for coming to support vana baba muzita raJesu, haleluya. My youth, my teens, muripo here? Church ya Mangwana, are you there? Okay, tukuwaona. Inzwai kugamuchirwa the future of the church for tomorrow. Children's church, are you there? Are you there? Are you there, children's church? Okay, we welcome you. We welcome you, our children. Tine vatishanyirawo here vatanga kupinda muimba ino zuva ranhasi. Do we have any visitors in the house? Those who are with us for the first time. Do we have any visitors? If you are there, can you just show us if this is your first time today? All right, that's fine. All right, I think ndakwasisa mapoka ese. Last but not least, ndakadiwa okereke some years ago. Andisindoga quite a all right, varipo tiakutura vasimuke ndivakwazise
ndibatsirewo kukwazisa mhuri yangu mai manini senior. Tine vana vedu 3 vatakapiwa, Michelle Ruvimbo naanoti Daishe. Yeah, thank you. Muzita ra Jesu, hallelujah. Yeah, ini contract yangu yaperera pano. Ndakushedza tese takasimuka. Ndakushedza mfundisi. Hallelujah. Avanonzi vamanhivi senior 9. Kune vamwe vaireka jive ngemuna December vaya tifanire baba namai manhivi senior muzita raJesu. Hallelujah. Praise and worship yana baba nasi yanga right. Amen and amen. Yanga right. The vibe and the pambacho nozongofunga kuti kana uri mudzimai woti wangomuruma ndumbu itoka jive. Shuwa kupopota nekushusha akazowani munhu amutamba papopiti kudai. Pane zvimwewo zvinosara pakusimudzwa kwamakumbo uchitamba pamberi paMwari. Amen and amen. Kune dzimwewo mhepo dzinodii dzinosara. Vana baba Mwari akuitirei zvakanaka. Vamwe vacho vakazviko vana vanodzikama vati kuita zvaMwari mukati muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Vangani vakafara manheru ano. Inini ndakaitirwa zvakanaka nezuro. One of my daughters in East London was asking me, kuti ndivanazivanhanga vaya here United? Yati ndiye murume zvakadzama nerundakakomborero. Kafundirwa nemwana wangu musikana all the way from, I think, Port Elizabeth also. Zvichitiitira zvakanaka. Ndofunga vari online vari kugadzirira. Tauya zvakare kuzonzwa shoko raMwari. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Chinhu wani chandakadzidza muupenyu hauraramiswi neravakanzwa, unoraramiswa neravakatenda. Kurinzwa haisi mhosva, asi kuritenda ndokwakakosha. Amen and amen. Ukarinzwa zvanaka, but ngarichitendwa mariri. Amen and amen. Ndanga ndichizvifunga ndichiti gore randakambobvunzwa nemwe hama yandaita zvakanyanya, ikandiudza kuti ukapa mari kuchechi uri kupfumisa mufundisi. Paakazouya rimwe gore kumba kwedu, many Alfred, many ani, is it you? Ndikati muchinda uya vataipfumisa uya ndiane mabasa ari vanhu. Pamwe pacho dzinotaurirana makorido hadziraramisi, dzinotaurirana machikuwa dzine upenyu, dzamunotaurirana kumakorido dzimwe dzacho muchizvisimbisa hadziraramisi. Ena unotarisa dzamakataurirana kuchikoro muchiti ticha wemetse vane dzungu, umboona kuti piki yakamira sei. Ndopaunonyatsoona kuti dzekumakorido dzinorema. Idzi dzepapulpiti idzi dzakareruka idzi. Idzi dzemakorido idzi indakadzidza chinhu wani. Ticha, mufundisi, mupurisa, mubereki. Havafarirwi nemunhu anofamba zviri straight. Can I repeat this? Kana usikafambi mushe ukangopinda mupurisa tombono wakutanga kudisappear pichana. Nevana vasikafambi mushe ticha akapinda vanotanga kurohwa nehana. Makambozviona izvozvo. Nevana unozoti ukabata foni yemwana wako so, kana ine zviri mairi, unoona chipfuva chake chichibuda kuti ukobata foni yake unoona achida kuwaruka. But kana ari mwana anofamba mushe, unotoona kana anga achidya anokondinya achidini zvake achidya, kureva kuti nyaya dzemumacorridors hadzichengeteki. Idzi dzepachikuva idzi dzine nyasha dzazvo. And I repeat this. Ukamboona uri munhu anotya authority, pane zvikuitika kufema. Vanenge ndakazomboona pastatus yenyu kwete yangu. Hanzi either back with your wife or your phone. Kuroti kana uchigeza, unofanira uchigeza with your wife, mafoni ari bedroom. Kana kuti uchigeza nefoni, mai vari bedroom, haufaniri zvinhu izvo zvachiramba zvinofanira kusangana. Ndakanyatsoona ndikati Satani afamba uyu. Muri kudzana ndeza Satani ani? Kwete
manheru afamba masikati achionekwa. Even nemwana chaibona uri mwana uchingoda zvemumacoridos pane zviri kuitika. Manheru anhasi zvakare toda kubatsirwa. Manheru anhasi newe tine patoda kubatsirwa. Kwete kumacoridos but pachena. Kwete pamacorridors but pachena. Wakamboona kunakidzira unoita kukisa mudzimai wako pamberi pababa wake musi wemuchato. Ndani achikuomberera maoko. Asi baba uri kuseri kwewaya uone kuti tsvimbo inorwadza sei. Ene inokuvhiringa chete. Ukangoonekwa uri kucorridor inokuvhiringa chete. But kana zvakuitwa pamberi pevanhu zvinorombererwa maoko. Why? Zvinoitwa pachena zvine ropafadzo, zvinoitwa kuseri zvine rufu. Can I read this? Zvinoitwa pachena zvine ropafadzo, zvinoitwa manheru zvine rufu. Mazvazvadera iti munhu apanizeno yakwana nguva yekubatsirwa. Iti yakwana nguva yekubatsirwa. Yes, kungoda kubatsirwa. Nhasi manheru zvakare taitirwa zvakanaka nana baba vatirongera musangano. Regai tisimudze muranda waMwari auye azotibatsira. Zvitiitire zvakanaka. Mufundisi Mazivanhanga, uyai mupfuurire kuenda pamberi nekutibatsira. Maamapiyera ndisirewo chinhu chimwe chekuno vari kuti patiri kunzwa shoko raMwari, tinzwe shoko raMwari, munhu waMwari naMwari wake wakasununguka. Nhasi tauya zvakare kunobatsirwa. Manheru taibatsirwa. Chimboomberera muranda waMwari maoko. Anogamuchira kuprofita anodya chekuprofita. Ukangogamuchira zvinonamira, ukaramba kugamuchira zvinongoendawo nepasaidi. Mwari akuitirei zvakanaka munhu waMwari. Imi naMwari wenyu takumirirai kuti mutipe zvakare dzidziso kana zvamauya nazvo tamirira. Mwari akuropafadze. Ngatirobere pastor vedu maoko. Haleluya. Mnenge msimu wa fara wanibatsire kugamuchira vanhu kukuona. Pastor Chirichi Ndamai, ndakutendai. Thank you so much for this platform. Thank you so much for this opportunity to share the word of God in the house. I always said you could have preached in this revival. I know you have more than enough, but you were humble enough to sit down and say, preach. And what amazes me the most, I think I told you that he was my youth leader. He has always been leading us, teaching us, showing us the way. Because when a teacher was inini kwandiri, that's a very great sign of humility. Vanogona kuramba vachingori pa church one more time. Ndibatsire tirebeke. Ndoda kukumbira ti wane nzvimbo dzedu tivane pekugara panguva yemanheru ano. Amen. Pane vari kufara here? Vari kufara ingoti yaka yaka. Ungocheukira neighbor yako undipire munhu iye high five. Umuti God loves you. Wobva wamuti wagona wauya. Hauna kutambisa nguva yako. Praise the Lord. Itenderewo ndiremekedze utungamiriri wekereke ino. I want to acknowledge the board of elders together with your spouses. Mwari vakuitirei zvakanaka. Rambai muchingobvuma kushandiswa naMwari. Rambai muchingobvuma kushandidzana nevaranda vaMwari. Basa riri pano rambe richingoexpanda, rambe richingoenda kumberi. Muzita raMambo Jesu, kereke ndibatsirei kurovera dare maoko muzita raJesu. Amen. Ndoda kuremekedzawo utungamirirwa nababa varidzi verevival ino. I want to acknowledge the leadership yana baba together with your spouses. Muzita raMambo Jesu Kristu veNazareta, tinotenda Mwari wokudenga mukukomborerei church. Ngatifarirei vana baba vane revival yatiunganidza pano tose panguva yemanheru ano. Amen. Nditenderei zvakare ndiremekedzewo vandafamba navo nhasi.
Toda kuremekedza mukoma Robert. Mukoma Robert, where are you? Yes, brother Robert, we acknowledge you. Mari kudenga kuitire zvakanaka. Ati pastor Mende Meka tinoenda neMia CA. Todakufarira vamuchakati zvakare vari parutivi pavo. Vamuchakati, thank you so much. Simukaita kufarire baba vanoitwa vamuchakati. He's a good man. He's a good man. Mari kudenga kuitire zvakanaka. Rambai muchingoshandira Mwari nenzira iyoyo. Amen. Pakati pedu zvakare ndoda kuti tiremekedzewo Baba Mangoti. Baba Mangoti ndokumbira mungosimuka muri papo munhu waMwari. He's also a good man. Baba Mangoti is our church administrator in the house of prayer, and vanotitira zvakanaka. Muri kudenga kukomborerei baba. Rambai muchingobvuma kushandiswa naMwari muzita raJesu. Amen. Manheru ano handisi kuda kudya nguva yakawanda. Toda kuti tigopinda mushoko raMwari, nokuti ndiri kutenda rimwe noumwe atoone nzara, atoone nyota yekuti anzwe izwi. Ndizvo zvonai bhaibheri shoko raMwari kuna Mateo chapter 4 pavhesi ya 4 rinobva rati munhu haangararame nechingwa chete asi neshoko rinobva mumuromo waMwari. Munhu haangararame nechingwa chete asi neshoko rinobva mumuromo waMwari. Zvoreva kuti shoko rikatoshayikwa, you will starve spiritually. Shoko rikatoshayikwa, unofenda spiritually. Rikaramba richingoshayikwa, you can even die spiritually kana pasina shoko. So the most important time in your life when you come to the house of the Lord, it is the time to listen to the word, because the word of God is life. Toda kukumbira kuti pauri kusimudza maoko ako. Toda kutaura for the next 1 minute na Mweya Mutsvene. Tindibatsirei ndinzwe kutaura kwenyu mupenyu wangu. Shumirai kumweya wangu, shumirai kumhuri yangu, shumirai kuvana vangu, shumirai kwandiri for the next 1 minute. Ngotaura na Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene tinoda kumutendai panguva yamanheru ano. Kuti iyemi ndimi Mwari, iyemi ndimi Mwari. Taungana panzvimbo ino nechikonzero chezita renyu. Taungana panzvimbo ino kwete kuzosongana toga savanhu asi kuti tigosongana nemi. Chitauraiwo kupenyu hwedu, chitauraiwo kuno umwe noumwe panguva yamauro ano. Mweya Mutsvene munoziva zviri mumwoyo, munoziva zvakavanzika. Vane mwoyo yakaputika muri kuvaziva, vari kuchema muri kuvaziva, vari kurwadziwa muri kuvaziva, vanorwara muri kuvaziva. Zvinochishumirai kuno umwe noumwe according to their need. Nakutendai Mweya Mutsvene nokuti muri Mwari. Ndasarendawo mafaculties angu kwamuri. Chibatai muromo webvu, rurimi rwebvu. Mutaure imimi navanhu venyu. Musandibvumire kutaura zvemusoro wangu. Taurai zvamuri kuda. Muzita rinoshamisa ramambo Jesu Kristu eNazareta. Ndakuongai, ndakukudzai. Amen. Ngatipei Ishe Jesu chipo chemaoko. Luke chapter 4 verse 1. Luke chapter 4 verse 1. Kana uine Bible rako ngofurawo pamwe chete neni Luke 4 verse 1. Luke chapter 4 verse 1. Then Jesus, being filled with the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Yes, you can repeat it again. Then Jesus, being filled with the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Thank you so much. Mari kudinga kuti zvakanaka. Ngativarevere maoko vazora kuverera. Hallelujah. Nesuro takataura. I remember nichitanga ndakatsanangura ndichiti nauya tiri kubata pathimi yedu kusvikira mandiropafadza. Inhau iri kuburitsa kuti murume akanzwisisa kuti zvandiri kuda zvinotoda mutsimba, hazvisi zvinhu zvingada kudzikamira, zvakutoda kutsitsirira nekurarambira ndiripo kusvikira ndachibata. Ndokubva ndaemphasize kuti iwewe semutendi mulife yako zvimwe zvinhu
zvinotomboda kuti urambe wakasimbirira uramba uripo. Regai nditi mugeneration yatava kana kuti pamwaka watava ndine chinhu chandakadzidza ndikaona kuti tava navatendi vasiri ready kuenjoy time kana kuti kuenjoy kana zvinhu zvakaoma. I don't know whether it's because of the era yatiri yekuti vanhu vakutenda stereke kuti ndikangoprofitwa kana kuti ndikangoshandirwa kana kupuwa matombo kana ndikapuwa mashizha zvinofanira kubva zvakudini zvakufamba. Handizivi kuti dzimwe nguva zviri kuno here, maybe sometimes maybe tikutadza kutsanangura sevaranda vaMwari kuti zvaakusiya iwewe hauchisiri ready kuti uve committed kuzvinhu zvaMwari, kuisa attention yako nesimba rako pazvinhu zvaMwari, kutakura muchinjikwa wako teerawo Jesu. Vanhu vakangoteera Jesu nokunamata zvakangoreruka. Nyamba ukada kuzononyatsozvitsvaga uchaona kuti kunamata dzimwe nguva mukunamata hazvireruke semarerukiro atinenge takatarisa. Iweshe Jesu vachienda vanoti tarisai muri panyika, matambudzo mazhinji muchasangana nawo, asi rambai makatsungirira muri pandiri, nekuti ndinemi kusvikira kumagumo enyika. Iye pachake wakataura mashoko iwayo kureva kuti aitozviziva kuti pakunamata kwamuchaita muchasangana nazvo zvinorwadza, zvinorema, asi anokuvimbisai kuti ndinemi. Haleluya. Bodzari pasaiti pavo kuti anewe tsungirira. Haleluya. Tane generation inoda kuti zvinhu zvinoitika ipapo, kana zvikasaitika ipapo ngazvigare. Kana nanamata nhasi Mwari ngavandinzwe, vakasandipindura ngavagare ndakuenda kumwe, vakasandiitira Mwari vacho ngavadini ngavagare. Udzari pasaiti pako kuti Mwari havaramuirwe. Haungaramwira adzimai vako kana shamwari dzako Mwari here, kunyatsova be patient with God. Hallelujah. Don't be too quick. Ndiwe here maitiro anoita Mwari aya ekuti zvinhu zvinongoitika chokuchoko. Ndakatsanangura nezuro kuti Mwari ava hatigone kuzonovadzidza tikavapedza, kuti tosvika patinovakonguruda toti Mwari ndevekuti ukanamata vanokuitira nekukurumidza, kana kuti toti Mwari ukanamata vanoti nonokei. Hatigone kuclassifya in any way nekuti ndimwari, asi vane nzira dzavanoshanda nadzo dzekuti tikadzistadawo according to revelation and knowledge tinofanirawo tichiziva kuti asi Mwari vanogona kufamba vakadai, vanawo mafambiro avanoita mamwe atorimo mushoko raMwari. One thing chandakadzidza pamusoro paMwari, havasi Mwari vanonyanya kuita zvinhu overnight, vanotora nguva yavo sokutsanangura kwandakaita nezuro. Iwe chako chaunofana kuzoita kutsungirira uripo uchingoti Mwari kusvikira mandiropafadza handibvi panapa. Imo mukutsungirira muine kunzwisisa kuti wandiri kunamata akatendeka haanyepe, akatendeka hana kufanana navanhu, ndikaramba ndakabatirira paari. One of these good days uchazviratidza. Kana wakuzvinzwisisa izvozvo nokuzvitenda, hauti ukati namate warama, ukati warama unoramba uripo nokuti unoziva kuti iye akavimbisa haareve nhema. Nerimweni ramazuva uchadini uchazviratidza. Musoro wangu wenyaya panguva yemanheru ano ndauti the wilderness mentality. Can you go to the wilderness?
the wilderness mentality. Luke chapter 4, verse 1. Pane zvikuitika ipapo Jesu auya Jorodhani kuna Johani akubhabhatidza vanhu. Jesu ndokuuya kuJorodhani kubhabhatidzwa vanhu. Bhabheri rinoti ndokubva vati kuna Johani, ndibhabhatidze. Johani akati hazviite kuti ndikubhabhatidzei, imi chibhabhatidzai ini. Zvanzi aiwaka kuti magwaro azadziswe, iwe wakufanira kuchindibhabhatidza. Ndokubva Jesu abhabhatidzwa naJohani. Chisikwa chavo chavakasika ingoriwo zvayo humility. Vachibuda mumvura muJorodhani, Bhaibheri rinoti ndokubva mweya mutsvene waburukira pamusoro paIshe Jesu in the form of a dove. Mweya mutsvene haisi njiva, but zuva iri vakaburuka in the form of a dove. Achimhara pamusoro pavo, zvinonzi denga rakabva ratanga kutaura rikati, uyu mwanakomana wangu anondifadza. This is my son in whom I am well pleased. Now, pandiri kuda nepanzi zvino apedza kugamuchira mweya mutsvene, he was led into the wilderness by the Holy Spirit. He was led into the wilderness by the Holy Spirit. Nokubva waenda murenje Jesu kwaaendeswa namweya mutsvene kunoitei? Bhaibheri rinoti ari murenje wakatsanya 40 days and 40 nights, achiidzwa naSatani, achitrayiwa naSatani, achitestwa naSatani, achishekwa naSatani, achida kuedza kunze aonekwe karekta yake kuti iyi karekta iyi ndiyo here inganzi yakunodzikinura vanhu. So akatungamira Jesu kuenda murenje, asi Satani wacho ndimweya mutsvene kunoitei? Kunoedzwa naSatani. Kutungamirwa naMwari kunoedzwa, kumatambudziko, kune zvinorwadza, kunotrayiwa. Vari Mwari vakutungamidza ikoko. Uri kuona kuti already pandiri kutofamba nenyaya iyoyi ine imwe picha yakutiratidza yaMwari wako. Ari kuita zvimwe zvinhu zvausina kubvira wakafungira kuti anogona kuzviita. Kuti ari Mwari ndiye wonditora wondiisa pamukunauna achida kunditesta. Ari Mwari wandaifunga kuti anofanira kutondidzivirira kuti Satani asauye pedyo neni. Bhaibheri riri kuti wakatomutora akamuendesa kuna Satani. Ndina vamwe vanhu vari kuenda through very rough patches and very difficult times. And uri kutonamata kuti Mwari bvisai situation nyamba. Iye Mwari wako ndiye wakakuendesa pauri ipapo. Kurati apapere nemunamato wako, nekuti haunamate kuna Mwari kuti akubvise paakakuisa. Chaakuda kutonamatirwa ndechekuti Mwari ndigonesei kubuda patapinda, ndigonesei kukunda miyedzo yandasangana nayo. Nekuti Mwari ane chikonzero chavanotorera munhu vonomuisa murenje. Ine ndaitenda kuti Jesu paakagamuchira mweya mutsvene, according to my theology, according to maitiro edu mumachechi medu, kana ndagamuchira mweya mutsvene, aiwa chimondipewo microphone ndipati ndimbofambisa mhepo, nekuti ndakazara nechinyi nomweya. Musati magaona vanhu vakadaro. Noti so akangotsanya 3 days 4 days akangonzwa maswesvi anonzwa kuti pastor dai vambomira pulpit vamboti pawo ndiri kunyatsonzwa power. Une kamwe kapower kaunonzwa 2 minutes kaunonzwa kuti akakaka ndakutoda kuruseti cheche. Nyamba Mwari wako ari kuti nepower rako namweya wako mutsvene mbopinda ikupi murenje. Ini ndaifunga kuti Jesu aifanira kuti vagamuchira mweya
achibva ipapo takuenda kukruseti wotanga kunamatira varwere but haina kudaro agamuchira mweya mutsvene namweya mutsvene wake kurenje ndokunotanga kuidzwa naSatani. Akazara nomweya ndokuidzwa naSatani. Bhaibheri rinoti ndokukunda miedzo. Haleluya. So urikuona kuti Mwari havashande nenzira yekuti vakupa mweya mutsvene vokujambisa wonanga kukruseti. Vanoti vakugamuchidza mweya mutsvene waaredi wakunzwa kuti andaibva vanogona kutesta karekta usati waenda kumisheni. Vamwe vanhu vakawanda vari panapa, if not all, if not majority, you are going through what we call the wilderness. Wilderness inorwadza. Wilderness ine temptations, ine trials. In period life isinganakidze, but it's necessary because inokuita lead unto your destiny. Nditire amen kana muchindidzwa. So Mwari vane mashandiro avanoita andaona panapa. Kana Mwari vakukusimudza havakubvise Ijipita vonokumharisa muKenani hazviti. Nyamba pavataura vari kuti iwe wakuenda kuKenani vakaonda wenyu munotori nemazwi echiprofita akakuti iwe wakuenda pakati ukaona izwi redeclaration kuti life yako yakuzoenda parinani. But to your surprise munhu waMwari apedza kudeclare panapa life yako yakaitanga yakuita wese. Ukatanga kubvunza but inga tiri kunamata inga muchechi tiri kuenda, why is it zvinhu zvakuita zvazvakuita ramba uripo ipapa chingoti Mwari kusvikira mandidini mandiropafadza nekuti Mwari haakubvise muKenani rather muIjipiti okujambisa kunopinda muKenani hazviiti. Achikubvisa muKenani unopinda murenje. Uchibva muKenani unopinda murenje. Murenje ndo mune nyaya manje. Haya Kenani yakapera kudhara. Hatina matire Kenani vana baba. Takaripiwa kudhara. Are you hearing me? Imagine Mwari vachitaura naMoses kuti ndakupai nyika yenyu inoyerera uchi nemukaka. Then vaIsraeri votanga kunamatira kuti Mwari toda nyika inoyerera uchi nemukaka. Vachiita ma-all-night prayer. Ivo vachinzi ndakupai yayenyu nyika iyoyo makatoipiwa. Ndiri kuti kudii chechi makaropafadzwa, makomborero makapiwa naMwari, zvakanaka ndezvenyu. Isaiah 1:19 anoti kana muchida muchadya zvakakora zvenyika, zvakakora zvenyika ndezvenyu, utano ndehwenyu, joy ndenyu, peace ndenyu. But why is it Jesu wakazvibhadharira asi iwewe hausi kuzviexperience? Nyamba vakabuda muIjipita, Mwari wati uri kuenda Kenani, iwe ndobva wafunga kuti handiti kunopinda muKenani, wanikwe masvika paRed Sea. Time yamunobuda muIjipita munosvika paRed Sea, muchibva muRed Sea mopinda murenje. Imomo murenje imomo ndo maseparata vanhu vese rimuno. Nditire amen. Renje ndo raseparata vanhu vese vari muno. Maiziva kuti vaIsraeri vakaita 40 years vari murenje. But maiziva kuti jeni iyoyo yagononge yakatora 3 days. Yagononge yakatora 40 days, yagononge yakatora 11. Kubva kuKairo kusvika kuJerusalem kuIsrael nendege it can take maybe 1 hour 45 minutes. Mukazopinda mubhazi you can travel sezvatinongoita kuenda kuZimbabwe. Chibva nhasi mangwana mune mari zvenyu masvika. Mukazofunga kufamba netsoka it can take you 11-15 days kuti musvike Jerusalem kubva kuKairo. But why is it vaIsraeri vakatobuda muIjipiti ndokuzoita zvavo 40 years? Rwendo rwaikononge rwakaita 10 days 11 days. Nendaa yekuti pavakapinda muwilderness havana kugona kubehave, havana kugona kufamba zvakanaka naMwari wavo vachienda kupromise. Haleluya. Bhaibheri rinoti vaiti vakasvika pane nzara vanga vasinganamate vaipopota. Ndi Mwari weruzive
anotibvisa Ijipita ingati aidya wani manwiwa nemakiukamba ingati aidya maonyeni. Iwe Moses watunzirei pano? Moses wanoudza Mwari vanhu venyu vakuchema, vanga vasinganamate, vanga vasingakumbiri, they were complaining, they were murmuring. Nyamba, one of the things that God hates in a believer is murmuring. What is murmuring? Kuvhura muromo uchicomplaina, kuvhura muromo uchitsutsumwa, uchitaura zvakaipa pamusoro pezvinhu zvikuitika. Nyamba ndozvavaita vaIsraeri vari murenje. They were murmuring, they were complaining. Vaituka Mwari vachituka Moses. Wakatitorere takakukumbira here kuti tora kubva Ijipita kuti tiende Kenani. Zvanga zvisiri nani here titishandire vaIjipita tichidya makiukamba. Mwari wavanzwira tsitsi opuhwa mana. Vakanzwa nyota popota futi. Saka renje rese vaikopopota. Vaitaura achivhura miromo yavo. Nyamba Satani chaanonyanya kuda palife yemutendi. Kana Satani anoda kukurova, haana marovero anokuita kusvika wavhura muromo. Chirememba nezuro ndakati unotongwa according to your words. So Satani kana akuda iwewe kuti urohwe naMwari, anotsvaga muromo wako. Zvorati kana wapa nguva dzakaoma murenje, kana wamurenje munhu akangwara anoda kusvika kwaari kuenda. Kana renje rarwadza, kana usina nyaya kungonyarara. Nekuti kutaurisa kunokuoresera murenje, kutadza kubheheva kunokuoresera murenje. Kana renje rarwadza wonaka handina zvekunamata, handina mascriptures, beta udi zvavo kunyarara. Nekuti chiri kutsvagwa naSatani time yamunenge makaomerwa mupenyu hwenyu. Basa rapera, baba havasi kuti kuenda kubasa, matone 6 months. Vamwe akapera munana COVID, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Nyamba chiri kutsvagwa naSatani ipapo muromo wenyu baba naamai kuti mumbotaura muBhaibheri kuti unzwe kuti kana mamuwilderness munotaura kuti chii. Ndopamune makuvotera Mwari ipapo. Ndopamune makushauda Mwari, makushauda nechechi. Utaura zvese nezvisingatauri. Nyamba pawataura you have judged yourself. Nditireva amen church. Nditireva amen church. Mwari vasati vakuendesa to the next level uchapinda murenje. Murenje imomo ndomo unofanira kupasa. It's an examination. 40 years rwendo rwe3 days. Why did they spend 40 years pajeni iyoyo? Alright, rero kuradze chinhu chinorwadza chakaitika. Maiziva kuti pavakabuda muIjipita vakafamba 1 year. Vanga vasvika panzvimbo inonzi Kadesh Barnea. Kaningoti Kadesh Barnea. Kadesh Barnea is the last city uchizonokrosa Jordan. Kadesh Barnea ndopaya pavanga vari Moses. Ndokubva Joshua atumwa nevamwe vakomana naCaleb and the other 10. Kunzi chiendai munoshora nyika. Vakaenda kunoishora vari muKadesh Barnea. Kadesh Barnea, muri muKadesh Barnea unenge uchitoona kuti Kenani iyo. Just across. So Moses unovatuma kubva muKadesh Barnea igore rekutanga. It was the first year. Ndokuenda vakandodzoka nereport. Vadzoka nereport, vamwe vakaenda negative report, vamwe vakaenda positive report. Bhaibheri rinoti vakatenda negative report vakatanga kupopota. Bhaibheri rinoti Mwari ndokuti kuna Moses, ndanzwa vanhu vataura murenje. Ivo varida kupinda muKenani, but zvavari kutaura nekwavari kuda kuenda hazvisi kufambidzana. Saka hapana achapinda muKenani kusvikira wese akataura akabva kuIjipita afa. Hallelujah. Hapana kana wana achapinda. Chakaita kuti vaite 40 years vari paKadesh Barnea, paimbomirirwa kuti generation yakataura itange yapera. So chakakonzeresa 40 years murenje, vanhu vaitaurisa, vanhu vakatuka Mwari, vanhu vakazvidza Moses, vanhu vakazvidza Mwari panguva dzekuomerwa. Pamuri kuomerwa naanzvadzi, muri kutaura kuti chii? Pamuri kuomerwa naimukoma, muri kutaura kuti chii? Zvinhu pazvinenge zvisina kumira zvakanaka mumba, how are you reacting as a family? It will determine how long you are going to stay in that very position. Shamari, pano pari kutsvagwa
generation inoti zvakaoma vanenge vari pamabva vachingoti Mwari usvikira zvedu zvadini zvaita pamuri atimbobva ticharamba tichimbonyengetera ticharamba tichimbokushumirai ticharamba tichimbokunamatai vedzinza vakaramba isu Mwari ticharamba tichikunamatai shamwari dzikaramba ini ticharamba chidini ndichikunamatai kusvikira zvangu zvaita nyamba vanhu vakadaro vakushaikwa pasara vanhu vanoti kana zvaoma they backslide. Hallelujah. Umakangomerwa anobva anzwa kuti kunamata achisisiri chinhu chekuramba uchitera ndogore ranotanga kumira kuuya kucheche. Baba tane nguva tisina kuona chechi chiri kuitika. Ndichauya mozobvunza adzimai vacho kuti vakadzingwa basa kubva pakangopera basa ndopavakutanga kudini kuneta. Ndopaunoti even kunamata kwacho kwanga kusati kwapinda nekuti vanhu vakunamata zvichienderana namamiro kunze kukamira zvisina kunaka anomiriwo kunamata kukange kwakanaka anotanga kunamata nyamba bhaibheri rinoti rejoice always in all things in all circumstances zvakaoma zvakanaka rambai muchimbodini muchimbofara and thanks ought to be given to God whether things are okay whether things are not okay give thanks to God. Zvoreva kuti mwana arwara mumba prescription yekusvika Canaan ndeyekutoti muri Mwari makafanira nekupiwa mbiri zita renyu ngarikunzwe pamusoro pemazita ose iye mwana achidini ake achirwara mari dzisina kubatana zvakanaka prescription yekukunda muyedzo wekushoterwa ndeyekuti thank you Father mari hatina kubasa hatisipenda asi hatina zuva 1 ratakarara nenzara ndane 6 months ndisina kuenda kubasa but hapana zuva vana vangu ravakatadza kuwana macharini pachumba hapana zuva ratakatadza kuisa mukaka patafura vana vangu vari kudya vachiguta even though ndisiri kushanda nyamba muri kuti kana maomerwa manje muri kutuka Mwari hamuchazivawo zvakaitwa naMwari zvisati zvaoma and hamuchaziva kuti there is a time for everything under the sun. There is a season yaunogboita abundance, there is a season yazvinogboita low, but azvinoti Mwari vakusiya. Winter does not mean the trees have died. They just shed their leaves. But when summer comes back, you see them sprouting again. In your life there are seasons. Zvinotogboita ngezvaoma, zvinotogboita ngezvisisada. Don't be moved. It's just a season. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So Mwari ndoda kuti mumuzive kuti aakubvise panapa ongwerekana akuendesa panapa anotori nemashandiro anoita Egypt wilderness Canaan Egypt wilderness Canaan Egypt wilderness Canaan vakawanda maperera wilderness. Amen. Ndo madonera vanhu vakawanda ndo mahedzukira vanhu vakawanda ndo makazofungira vanhu vanokuenda kumasowe kuti zvakuda tinodini tinobvunza ndo maenderwa nemakristu kun'anga muwilderness. Haleluya. Wazochitanga kubvunza but why zvinhu zvangu zvisiri kuita why ndagarisa panzvimbo ineyi behavior yako uri panguva dzakaoma ndoiri kuita kuti uite 40 years urimo, which means you need to learn kuti kana ndaomerwa zvii zvinoitwa, how do I behave when things are tough, when things are not okay. You give thanks to God. Zvinomeka sense here kuti wabva kudzimba basa kuti you are fired iwe utenda Mwari. Zvinomeka here sense kuti wabva kufirwa iwe utenda Mwari. Zvinomeka here sense kuti warwara munguva yekurwara ndonguva yaunongochitenda Mwari. Does that make sense? Yet that's how God operates. Kana maomerwa dzidzai ngoti Mwari makanaka ticharamba takabatirira pamuri izvi tinoziva kuti zvichadini zvichachinja usina kubvira waburitsa muromo wekutuka Mwari. Haleluya. Amen. Jesu akamutira Mweya Mutsvene havana kuenda kukuruseti vanobva vaenda kuwilderness. Kana Jesu vakaenda kuwilderness varivo Mwari varivo master, he was not exempted from the wilderness. Don't think you'll be exempt, because by the Lord you will never be greater than your master. A disciple cannot be greater than his teacher. So that if your teacher was taken to the wilderness to be tested, you will also be tested.
Deuteronomy 8 verse 2 yandakakota nezuro inoti mucharakarira renje randakakutenderai kuti mupinde naro vari Mwari vari kudaro kuti ndikutestei ndione kuti mumwoyo yenyu munei. Deuteronomy chapter 8 verse 2. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee, to prove thee, to know what was in your hearts, whether thou would keep his commands or not. And he humbled thee and suffered thee to hunger. Nzara yacho aitobva kuna Mwari ndivo vakatita chikafu chimboshayikwa vachida kungoona kuti mumwoyo menyu munei. And he fed thee with manna which you knew not, neither did your fathers know, that he might make thee know that men do not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord do men live. So pano Mwari wedu vari kutokonfirma kuti akakuisa murenje ndini. Ndine chinhu chandogara chitaura chechi kwedu kuti hakuna dhimoni rine simba rekukubatira mafinances ako unless usiri kuziya hako zvaunoita. Munhu anotori nesimba rekuita chaanoda nelife yako ndiMwari. Pauri ipapo pauri kufunga dzimwe kodi saka ndiMwari wako varikuda kuona mwoyo, vari kukutesta kuti anotsungirira here. Ichokwadi here kuti ava kundida kana kuti akangoya kuchechi kuzotsvaga mukomana kana mwana obva abuda. Akangoya kuchechi kuzotsvaga mukadzi akamwana obva adi zvake obva abuda. Vakawanda vari kuzviita izvozvo izvi. So rambira uri pana Mwari, nometa zvaoma, nometa zvakanaka uchingoti kusvikira madini mandiropafadza. When you pass the wilderness test, I'm telling you, then testimonies are coming. Amen? Testimonies are coming. Bible inoti Jesu wakanzina Satani kana uri mwana wa Mwari wechokwadi chinja matombo chive chingwa. Uri muyedzo. Dai Jesu vakangofarisa zvokuita manyemwe kuti ndine Mweya Mutsvene ndikandimuratidze power, you rock change it to bread. Aigona uchichinja, but according to God it was a failure. Because washandiswa naSatani, wapushwa naSatani kuti aratidzire zvaangasingafaniri kuratidzira. Nyamba vakawanda muri kuzevezerwa naSatani. Kana uri mwana waMwari, chinja matombo. Iwo ndo paunoti regai tikuvaratidza chinyi power panavo watofoira. Jesu akati unonyepa, munhu haararame nechingwa chete asi neshoko rinobva mumuromo waMwari. Haleluya. Kana uri mwana waMwari, zvitore uzviise pamusoro ugojamba ngirozi dzigouya dzikutakura zvika devil you are a liar. You shall not tempt the Lord your God. Jesu akaedzwa nemari chete. Zvikati kana uri mwana waMwari, uya kunombondinamata pana. Kana wandinamata ndichakupa zvese zvaukuona izvi. Akati devil you are a liar. You shall worship only the Lord your God. Jesu wapasa zvese zvingaidzwa nazvo vanhu panyika pano. Ndozuva anonzi wakabva wabuda murenje. Ndokudzokera kuguta rakakurira reNazareta. Bhaibheri shoko raMwari kuti wakananga kutebhenekari. Achisvika kutebhenekari, wakasvika akati torai bhuku. Ndo first day raakaenda kuchechi agamuchira Mweya Mutsvene. Torai bhuku, vhurai. Zvinonzi richivhurwa Isaiah 61. Mweya wacho uri pamusoro pangu nekuti akandizodza kuti ndiparidze ivhangeri kuvarombo. Ndo zuva raakatanga kuchiparidza officially. Wabva kupi? Kurenje. Kanjaniwo unonzwa kuti kana ndatongozodzwa bedzi ndofana unoza zvimwe zvinhu zvinoitwa nevana vemasangano mufundisi. Kungoparidza cell group. Pokuita mheno zvinomboitika ikoko anotonzwa kutoti hazvipo pachechi pedu izvi. Ndopamunonzwa kuti tiri kutsikirirwa zvipo ipapo. Madhauzana ekuti vangotsanyawo 1 week vachisvika na12 vakanyakunzwa kuti akufamba mupower ende mufundisi havana power. Avambobva ipapo timuratidza chinyi simba. Aiwa ndatina Mweya Mutsvene wako unoti mutanga wapinda kupi? Kurenje. Ndopamunozoona kuti vari murenje mufundisi. Paanoda kungofamba kudai unongoya kuti vasikana atodonha pasi. Kungoidzwa muedzo kamari kadiki atodonha pasi akunonzi akabira munhu mari. Kostudeni pasita vakuvhara vanhu mari futi pachechi. Nyamba vakupinzwa muwilderness kuti anoiti nyamba kuti munayo chiregai timboona kuti character iripo here.
Nditire amen. Saka ziva kuti kana ndakunamata Mwari azvidi kumhanyirwa. Be patient, ramba wakatsungirira, ramba wakabatirira, ramba uchingonamata, ramba uchingogomera. Even zvikaita zvisiri kuita, the devil is a liar. Anoda kukupa imwe message kuti minamato yako haisi kunzwikwa. Ndauya kuzokudza minamato yako iri kunzwikwa, iwe ngoramba wakadini katsungirira. Ramba ngoripo. Sometimes the devil will show you as if other people are doing better than you. Don't be moved. Usararame life you next door. Sometimes he'll show you as if you are not qualified. Don't worry, don't look at that. You are a bongo nini. Kabuda wemurenje urikuzopinda mukena. Hallelujah. Pane mukomana anonzi Joseph. Joseph aiva nechiuno chakakura. He saw himself being the king of Egypt. Kuri kuhope. Wasangana nechiuno chakadaro anenyatsonzwa kuti ya chinhu chandaratidzwa naMwari chikuratidza zvakanaka kumberi kweupenyu hwangu. Achipatika nodza madzikoma ndarota hope, ndaona ndamunhu mukuru. But achipatika hope idzodzo haana kumuka achienda kuEgypt kunogara pachigaro. Padaiti kana Mwari mandiratidza vision yakadai kuti ndakuzova prime minister, ndinofanira kutobva ipapo ndakananga pachigaro ndava prime minister. Nyamba hazvidaro. Mwari avakudzori pakati apa ndichakuzama usati wagara pachigaro cheuprime minister. Chekutotanga chaicho achipedza kurota hope, bhaibheri shoko raMwari rinoti Joseph ndokutuma nababa kurenje kumadzikoma. Hallelujah. Achibva muvision, the first place yaakaenda kurenje kumadzikoma ake. Wakavatakurira sadza, vanototaurana kuti hoyo muroto wauya ngatimuurayei. Along the way of going to your dream and your vision, kuna vachatokurongera kuti ngatimuurayei, ngatimudonhedzerei pasi, ngatimupedzei. But as long as God is with you, ngavaronge, ngavaplane, ngavataurirane, hapana chavanotaurirana chinobudirira. As long uine shoko raMwari riri pamusoro peupenyu hwako, and as long ururamba wakabatirira pana Mwari without going back and forth, unosvika chete. Bhaibheri rinotanga kutora ndokumukanda mugomba ndokumuitira utsinye. Nyamba muutsinye wavari kumuitira irenje. He didn't complain. Akatengeswa akaendeswa kuIjipita, akagara mumba achiita basa zvakanaka, achigona. He did everything perfect. Mukadzi waPotifa akamupomera mhosva, zvikanzi akachita kundirepa. Nyamba irenje rese iroro. Hallelujah. Tinaopatenda kuti akangonzwa kunzi ataurwa nezvake, achafana kunamata. Shuwa vakataura nezvako inini. Makazvinzwa here kana kuti makohanzi ndakavanzwa direct. Vakangoti ichitaura navo pafoni pavakada kukata, naukata ndakabva vachitaura zvese. Saka handichada kuenda kuchechi. Hallelujah. Mumwe akazobvunza mubvunzo kuti iwe zvausade kuenda kuchechi nekuti mainhingi namainingi vakakutaura. Ngatingoti wazosvika kudenga, Mwari ukubvunza naye mwanangu, ini wakazoramba kundinamata, chii chakaitika? Kuti ndakanzwa mainhingi namainingi vachitaura. Mwari vachabva vati ko ini ndakamutaura here. Wobva kuti aiwa. Then what is going to be your next answer? Hallelujah. Tina vatendi vamwe vari wiki vekuti anoregerera chechi kuti hanzi ndataura. It's because pawauya kuchechi wakauya kuzosangana nevanhu. Ati dai wakauya kuzosangana naMwari, nyangwe vanhu vakakutaura, nyangwe vanhu vakakuvenga, nyangwe vanhu vakakuendera nekubhekto, asi unokuita wari nekuti unoziva kuti wandakauya kuzosangana naye ndiMwari. Ende Mwari haana kumbobvira akandinyeya. Mwari achiri kungondida nanhasi. Vanhu vakandivenge, vanhu vakanditarisire pasi, asi Jehovha maonero avanondiita haasiriwo maonero andinoitwa nevanhu. Hallelujah. Akangotaurwa somungonzwa kakanyaya kasina nebasa rake. Kana mungonzwa kunzi zvisinei naye ndozvaakaregerera kunamata izvozvo. Sande ari pachitodzezwa mushana vari kuno. Kochii munhu waMwari anzi kuchechi kwenyu kuya makuhwa awandisa. Pese pane vanhu, pane vamwe vanouya vasiri vekunamata, vanotongoaita makuhwa iwayo.
Saka vada kutsvaga pasina makuhwa kana mumakwenjenje mumamenjenje munoitira namakuhwa. Ndoda kuno kuchechi kuno. Vanhu vachataura pavanoda, vanhu vagara kutaura, vandizvawo vanotaura. Nyange ukagona zvakaita sei vachataura. Ukatadza zvakaita sei vachataura. Saka haikona kuregedza kunamata Mwari nekuti vanhu vataura. Hanzi vamwe baba namai vakatenga dhongi ravo. Baba vakada 16 mudzimai wangu chigarawo padhongi ndichidhonza tamu. Vanhu vatanga kutaura rakapusa. Rinogarisa mukadzi padhongi iro richita sei? Richidhonza tamu. Uyu ndobva abatawo puresha yavanhu kuti maida akunzi ndakapusa ndakuvaradza kandi ndinapita sei? Handina kupusa ndibvaburutsa mukadzi ndobvagara ndiye zvikanzi rine utsinye. Shuwa rikafambise mukadzi rinogara pabhiza varesponda futi kupuresha yavanhu. Zvikanzorora kadzimai ngatigadhei dhongi racho tese. Zvikanzi tarirai utsinye wazvinazvo. Vanhu vaviri chai ndakadai kugarira dhongi vari tu. Akadonge ngarifambe risina munhu zvikanzi zvakapusa zvine dhongi hazvapirwa. So hapana chauchaita, hapana pauchaenda. Nyange ukagona zvakaita sei vanhu vakasakutaura, kutaurwa uchatotaurwa zvako. Ende gara uri ready kudini zvako kutaurwa nekuti vanhu vauri kuona vamwe vava miromo yavo inogona kutaura zvekuti tu patingazvisa kubvise pana Mwari. Ibva pane zvimwe zvese pati pana Mwari rambira uripo. Womerwa uri pana Mwari, uri murenje. Pasa examination yemurenje. Motokari yaunoda uchadhiraivha, imba yamunoda munoitenga, zvese zvamunonamatira munozvibata pati Mwari vanotanga vatokutestai mwoyo yenyu kuti iri kutida here kana kuti vakauya kuzvinhu zvaMwari Mwari wacho vasingaoni. Haleluya. Ndoda ikazoita taipe vanhu iya yakatenda kuti ukangoshandirwa mangwana zvofanira kuita. Basa mukangonamata kudai akangoverenga mazuva matata zvishande aenda. Nekuti vakauya kuzodini kuzoshandirwa. Zvawakauya kuzoshandirwa iwewe uchashandawo rini? Nekuti Jesu akanoti takurawo wako muchinjikwa. Takura muchinjikwa is sacrifice. What is it that you are sacrificing, losing for the sake of Jesus Christ? Hallelujah. Vana Paulo vakarobwa vachida kuuraiwa vachida I'm not only ready to be beaten, I'm ready even to die for Jesus. What are you ready for? For God. Or you just want God to do for you, do for you, do for you, do for you. Ukangoitirwa zvausingafariri warega kunamata. Vana Josefa vaingonamata varipo vachipomerwa. Munoziva chinozopomerwa here kuti akandirepa iwe usina kurepa. Not only that he was thrown into prison for 2 good years. Mosha yaasina mpara haana ngobvira atuka Mwari Josefa. Hatina patinoona kuti Josefa wakazotuka Mwari. Waita arimo mutorongo imomo aingoramba achingoti Mwari wangu ndiMwari akanaka. Waingoramba achiprofita, waingoramba achiita zvaMwari kudzamara. Mwari wazona ndawe mfana wako. He means what he is doing. Hallelujah. He means what he is doing. Wakamudzirwa muedzo weupombwe akautiza. Iwe unobvunza kuti kwai zvangu zvisiri kufamba sei zvisiri kuita. Problem yako ndeyekuti you are weak. Mukadzi waPotifa akauya, you are selling your blessing to the wife of Potiphar. You are selling your future to the wife of Potiphar. Joseph akatiza akati zvandiite chiroto chandinacho nezvizvi azvifambidzana. He ran away. Zvimwe zvinhu hazvidi kunamata kutongotiza kuti zvatimiriri izvi. You ask yourself, you wonder, dzimwe nguva mararamiro ako kuita in the times of the wilderness. Ndibvunzire neighbor yako kuti muri kurarama sei panguva dzerenje. Mukaita zvekutamba nerenje vadikani munotofiramo. Hallelujah. You know, the most painful part, Pastor, about the wilderness, ndoti Mwari vanga vati makwenda kuKenani. Handii shoko rakabva mumuromo waMwari. But munoziva kuti the majority yavanhu vacho vakanzi makwenda kuKenani havana kusvika. Mwari vakanyepa here? Havana. Mwari vanodeceive here? Havadeceive. Makwenda kuKenani akatadzisa vanhu kusvika kuKenani ndivo. Chiri kukutadzisa kusvika kwawakanzi naMwari usvike ndiwe. Maitiro okuita behavior yako uri murenje ndo yakonzera kuti urambe uri pauri papa.
vana venyu, vana baba, vana mai, mukafamba naMwari zvakanaka, hazviiti kuti ugonzo ukachomoka. Izvozvo ndinozviramba ndakamira paaritari yaJehovha, hazviiti. Bhaibheri rinoti our God is our provider. He provides everything according to his riches in glory. Ugona kuti Mwari kana matiraka zvokushaya 5 randa nomwe. Aiwa rakorenjera nyaya. 5 randa. Unoite kukumbira yakawandisa 2 randa chacha kutandzira pasi pembedha munoishaya mumba. What is happening in your life? Sirivheri nendarama ndezvaMwari wedu. Chaitika mulife yako iwewe, chaita kuti life yako itonge rombe kudai. It is your mentality, your behavior in the times of the wilderness, in the times of examination, in the times of testing. Hallelujah. Ukaona zvinhu zvaoma ndinzwe church, hazviroti Mwari vakurasa. Ukaona zvinhu zvisina kuenda nepauri kuda, hazvisi kureva kuti Mwari vakukanganwa. Ungori murenje bedzi. And the wemurenje hakusi kukanganikwa. It's a process of life. Hallelujah. It's a process of life. All you have to do is to maneuver. Mwari ndipe nyasha for me to be able to maneuver. Ndipe nyasha to outlast my problems, to outlast my storm. Storm inouya but ichipfuura. You need the strength, you need the power, the ability to overcome your storm. Don't change it life yako. Don't go kubatirwa na Satani. Kana matambudziko auya, hautani kuzunguka. Hautani kuluza tariro yako. Biblia shoko la Mwari rinoti David wazonzwa nemuprofita. Mwari vanotuma muprofita Samuel ndazviwanira mambo kwaIsrael in the name of the house of Jesse. Go there and anoint my king. Biblia rinoti Samuel achienda ikoko akaenda negona membera mafuta. Achisvika ikoko ndokuti Jese ndipo vana vako natuma kuzodza mambo mumba mako. Ndobva kwauya Mweya first born. Zvikanzi ndiye akanyatsofikana neumambo. Kuda kudira mafuta zvinozogona mombe rairamba kuburitsa mafuta iro rakavhurika. Samuel akati asiri pakaya wechitumbu. Kuda kudai gona mombe rikati kwete. Chienda wechitatu wechina. Nyama pese pavari kuita zvese zvavari kuita izvi paitwa party for the inauguration of the king. David haapa kufudza makwai. Vamwe vachidya mabhisikitsi nerice kumba. Iye ari kupi? Ari kumakwai. Zvinoitika izvozvo kuti unokanganikwa pavanhu. Woita kuti munhu asina nebasa rese vachifara vachidiva vachipfachura iwe usipo. Nyamba anointing iri kuziva kuti watiri kuda ndiye asipo. Biblia rinoti Samuel akati hapana here umwe vana wako panapa asipo panapa. Nekuti gona mombe raramba kuburitsa mafuta ari nyepe. Zvikanzi asipo haana kana basa ari kutofudza mbudzi kumakwai uko. Zvikanzi maita mistake isingaiti. Zvino iyeye mutambo yaukapera sakadini asati auya pano. Chitakaima mutora kana auya tochipfurira pamberi nemutambo. Ndokumhanya nhume kunotora David zvikanzi uya akachinowa ndove. Svika pamasoro kuno paramba pachifarwa. Pafarwa apa panetse kuona. Unoona zvibharuma maripo nechika. Vamwe vachifara tisipo. Moyo wogopisa kuti but sei ndichinzari. It's because destiny yako ndozvayakatotara. Uchaita kuti munhu anosideline, anoiswa kumashure, munhu asina basa, nyamba denga riri kuziva kuti ngavaite zvavo. But time yekuzodza iri kuuya. Time yeinoguration iri kuuya. But rinoti David achisvika achidira gona mombe ramafuta, gona mombe rikabvuma kutu mafuta ese pamusoro waDavid. Zvikanzi ndiye watanga takamirira time yese muchitidyira nguva. Hallelujah. Zvikanzi wava mambo waIsraeri kubva nhasi. Nyamba panotaurwa izvozvo kune mumwe mambo anonzi Saul agere pachigaro. But izwi riri kuti wavani mambo. When the Lord says it, it is done. Hazvina mhosva kuti Saul achigerepo. Biblia shoko raMwari rinoti achibva ipapo David haana kuenda kupalace. Uyo kusango. Mambo kusango ndo process yacho. Nekuti Mwari akambotanga atesta kuti iwo mambo wamada watakupai munougona here. Ibaba akabvunza vese ari panoti Zimbabwe ungamboitonga anobva agwambotipa haatoigona madhara asi kumboigona. Hallelujah. Ndakaita economics ndikobuditsirwa mapepa tarira madigiri andinawo.
degree now. But I'm not talking politics. I'm just saying. When I say Nelson Mandela as president, I get 27 years. I'm in jail. Huh? All right. Are you ready to be the president? Will you be able to endure? Just because we pay 10 years, which could be Zimbabwe. Nokuti mwari paanozochanda president avamudze kuti uchatopinda pai zvichada 20 years wakavharirwa muchizarira kuti uzogara pachigaro. Vanongokuti waachinyi wapresident. Ukazokudzwa prescription yacho unohuramba upresident. Iwo ufundisi waunonzwa kuti but pastor unoziva pane mambe kuti pastor akaparidza mwana wese akananzwa imwe revelation kuti apa dai vambomira kuti 5 minutes ndakapedzisa masingira. Nyama haisingekutaura iko panapa. Ukavabvunza pane zvimwe zvinhu zvinopindana nevana vava nechikodzero chekuti vakanamatira iwe. Zvekuti vakachikuudza kuti mwana wavo kana kuti ivo kana kuti mhuri yambopindana nei nechikonzero chekutungamira chechi. Unotaura kuti achifundisi chenyu itai muri ikoko. Munhu wese akazongogona kuona icing iri pamusoro pekeke. Vati kuti azina rakapinda muvheni rikatsvarika kanywa haanongozviziva izvozvo. Haleluya. Bhaibheri kuti Jesu waiva chingwa cheupenyu. Iwo uchingwa hakuna chingwa chinotandwa mumuti. Ukanzwa chakunzi chingwa kune process. Inotandwa so witi kupurazi kwabhazi dutoiti kusina anokuziva. Ndikakubvunza kuti lofu rechingwa ravadya makuseni witi yacho yakabva kupi hauna basa nazvo izvo. Kungodya chingwa. But ukachiona chiri mapick and place unonzwa kahwema. Uyazwa kuti hey chakapfekedzwa bepa rakanzi ubani chakachena. Unonzwa kuti zvinozvida wezvo. But chikazongudza kuti asekuru pandabva ndigare pandiri panapa. Amungamboita process yacho. Chinonotorwa kupurazi chigoiswa murori mikamugara kasina mazino kekuti ukakaona iwewe unonzwa kuti kudhara haana kana chaanonibatsira mulife yangu. Nyamba ndiye akadhiraivha gonyeti usiku hwese kubva Cape Town kuya Joburg newiti. Kuti uziye kuti iye mudhara wari kuseka ane madende ari muprocess yekuguta kwako aungozvinyumwa izvozvo. Ndosaka tizoda kuti haikona kudadira vanhu nokuti hauziva kuti agara pasaidi pakoyo. Ari kuitei kana kuti akaitiswei naMwari. Ingorespekta munhu wese. Unoona inotorwa witi inopinda imwe process yainopinzwa muzvimamachines yekutanga kuseparate witi. Inobuda zvinhu zvitatu witi iyoyo. Iwewe kuti tikuseparate kuti shamwari yako yakutamba nayo inoita kuti usasvika kwakuda ndopaunonzwa kuti kana nemi hazvichatowirirani uyu here uyu handimusiyo. Nyamba pari kuti uyu handimusiyo ndopaurayira destiny yako. Nokuti muprocess yekuzova chingwa, muprocess yekuzova mambo, pane zvaunopindana nazvo and you need to be obedient. Une shamwari dzekuti uchiswera nadzo haumbofa wakasvika. Kwete kuti wakeswa napasta, but zvega nature yevanhu vari kutamba nayo haitendere kuti munhu akaita seyo agosvika paunoda kusvika. Unotofanira kutanga wazviseparata kuti ndoenda nekoko vamwe nekoko indombosara ndichiteera destiny yangu. Maiziva kuti pawiti paya panobuda inonzi bread flour inogadzira chingwa chenchewa ichechi. Pobuda chinonzi bran. Amunoti mabran flakes amunodya makuseni aya anobva pawiti imwe chete. Kuti chimwe chacho chechitatu achaziva kuti chii. Ati pano zoita process yekuti mukasaiseparata witi ndakambogara kumusha taiendesa munoigaisa kuti tibike chingwa. Paibuda rimwe zifulawa rebrown so. Mukachibika chingwa chacho so chipoto haya chacho chinja hachina kana direction. So witi imwe chete inogona kuproduce chipoto haya kana inogona kuproduce keke iri pamuchato pevamwe vachipururudza. Igoproduce mabran flakes ari kudyiwa nemurungu mudouble story kuCape Town. Anochuza ndiwe. If you don't separate yourself from certain things, if you don't go through certain processes, unongoramba muri chimodo chimutenda. Ugona makati dai Mwari mandirangarira waJehovha Mwari chinduna. Mwari vakuti separate yourself. You cannot become cake until you are separated. Are you hearing me? What was frustrated?
uyu here kana ari Jimmy handikwanisi Jimmy ndakabva naye kure adzimai achiti iwe shamwari yako iyi Jimmy shamwari pandakabva naye kana zvakatodaro marriage ikatodii nyamba Mwari vako kuti iwe time yaJimmy mulife yako yakadini yakakwana. You need to be separated now for you to become who you are. Vamwe vanhu maramba muri pamuri for the past 20 years. You are just refusing the process of separation. Kana kufundisa zviriko kwese ndinototi kana ndanga kuendapo ndinotozviseparate idzadzisiri shamwari dzavo ndakudoshamwari ndinonondisvitsa apo. I need to separate myself. Not only that, inonogaiwa. Hallelujah. Inonodini gaiwa. Ungadere kugaiwa yokugwa chiko unongoda kuita chimba chete. Zvekuzogayana nechinhu chino Mwari pindirai. Ndingova chinyi chimba azviite. You go through the process. Saka process manje ndo yarasika muchechi. Ndo yatati vanhu vave frustrated zvisingaiti. Sei zvangu zvaramba. Uruda kuti zviite but uone lifestyle yauri kurarama isingaenderani nekovachingwa. Ndudze neighbor yako to go through the process. Kupinda muprocess hazvirevi kurambwa naMwari. It's just a process. Hallelujah. Unoona flower yakanaka so vanoitora kudhara vaitendai kuti kwaiona painogadzirwa kuti chiva flower door haungambochidya chingwa ivo vaitendai kupindamo wachidii chikanya imo mukanywa imo. It's a process of becoming bread. Iwewe ndokuona kuti kungovharwa 20 runs wakakanywa nemunhu 20 wakanzwa kuti life yese ine has shut down. Zvimwe zvichafati handichatodi kana nekurarama. Wakangorambwa nemukomana wepfungwa yekutozviuraya ndomaifudha yauya ipapo. Nyamba process yako unofanira kukanywa. Ukashaya vanhu vanokukanya, you will never become. Ini ndikatoona vanhu vanokanywa vachenera ndaitwa zvakati ndinotochiva kuti akomana chiri kurongwa naMwari nevamwe vanhu vakomana zvedinda tisina kana chinongotinetsa. Nekuti vanoziva vanoti friction inoratidza kuti pane movement. Pasina movement hapana friction. Ukaona uchiita friction it means there is progress in your life. Kaona left right center kwakangonyarara ziya kuti mungoro wenyu visi rakangogara panzvimbo one. When you feel the pain, when you feel the tightness, if something is happening in my life. Hallelujah. Yokotorwa kufulawa yeswa oven. Ngadere oven. 900 degrees of heat. Tupomona yakutanga kuimanje. Yakutanga kufuta. Yakutanga kutsukira. Inobuda imwe zvinoirira. Wona yeswa plastic, yozochineswa mushoko. Mese inotanga kuimanje. Yeso sapana sina kudya chingwa. Wese munhu anoda chinyi chingwa. Ndosaka Jesu akazviti I am the bread of life. Wakatorwa vakamurova vakamupura. Hallelujah. Vakamubayira pamuchinjikwa vakamukanya vakamusvipira vaaitemba navo ndo vakamukanya Jesu. Nyamba mukukanywa imomo ndo makuzouya kuti ave chingwa chichadyiwa nesu tese chova chingwa cheupenyu. So if Jesus went through the process, why do you think you will not go through the process? Ambauripo chimbonamata chiti Mwari kusvikira mandiropafadza. Nyangwe zvikarwadza asi ndichamira kusvika madini mandiropafadza. I'm not in a good space, but Lord, until you bless me. Things are not well with me now, but Lord, until you bless me. I'm going through the wilderness, but I will not sell my soul to the devil. I will stand in my faith unto thee. The Bible says the man Job wakaruza vana vose 10 nembudzi dzose mombe dzose makamera ose one day. Mai waJob akati baba Mwari akadai abatsire siyai Mwari akadaro tichage zvimwe zvekuita. Zvikanzi amai kwamakuda kunanga uko hakusiriko. Kunyama ndikarasikirwa namakwai ndikarasikirwa nechii. One thing I know, my Redeemer lives. I know my Redeemer lives. Wakaramba akabatirira Job. Zvinonzi Mwari vakazopa times 2 what he had. Ndinzwei baba, ndinzwei mama vakaniteerera. God is able to restore. God is able to give you
back. Hazvina mhosva kuti makabheke muri munhu mukuru mukakoromoka. Chirambai makabatirira pana Mwari. One of these days, muchamira muchipa testimony. If you are able at this moment to say, I know my Redeemer lives. Nyangwe zvikaoma sei pana Jesu musadini musabve. Gomerai muripo kusvikira mandiropafadza. Gomerai muripo kusvikira madini mandiropafadza. Vanhu vakunyeya muripo kusvika mandiropafadza. Vemhuri votanga kuseka kuti aitivhairira aine mari adona pasi. Ivo chingoti Mwari kusvikira madini mandiropafadza. That is the generation that God is looking for. Hallelujah. Audaro ere uri pano manhero ano as I close. Life has treated you so bad. Upenyu hwakakubata rafu. Zvekuti kunamata kupinda chechi kuya zvako kuperekedza ungati umwe mumwe utozviziva ndakuendera kuti kune chechi inopindwa pachechi pedu. But iwe chechi kunamata uchanamati. Hallelujah. Tichikura taiti tiri pachechi taikuwa katini chipi chechi pataipinda. Saka taita joko yataita chechi inonipa tii nemazai toeduka tirimo. Unawana kuti anoeduka arimo nekuti anongoriwo maybe neposition yakawanda. Anoeduka arimo nekuti maybe ane benefit yakudini yakuwana zvekuti Sunday service ikapera mune tii dzamuri kupuwa idzodzo ndodzawo kuti toeduka tirimo. Nyamba zvakuna vanhu vanotori neukama chaihwo iwo naMwari. I want you to look into your heart. Hauna kufamba here ukaenda kure naJesu nokuda kwemaproblems. If you're not backslidden, hamusisiri here veve vari kuti Sunday yasvika muri kusara kumba kuti mama endai munondoona ndadzoka. Vamwe vagotovana namai vanoti dhedhe ndai munondoona madini madzoka. I've come to speak to you. You just went through a wilderness nokotengesa destiny yako. I want you to come back to Jesus Christ. Because the Lord is calling you now. Usabviswe paari nenhamo yako. Usaende kure naye nekuda kwekuti aita kunge anyarara. Itsika yake kumbopota achita saakanyarara. But anenge aripo. Hallelujah. As I close, if you read the book of John chapter 21, the Bible says Jesus had gone and died and resurrected from the dead. But angava papromise yekuti ndichave ndinemi kusvikira zvanaka ndobva azofa. Vakapita vakatanga kuchizvibvunza kuti Jesu yakatudza kuti ndiye mudzingiriro waIsraeri, ndiye master, ndiye ko akaendepi? So they lost their hope. Bible kuti Peter ndobva ati ndandidzokere kunoraura. Hallelujah. And he went back fishing. Ndobva aenda kudziva riya rimwe chete Genazareth. Ndokutanga kuraura variko. Kake chipira zvinonzi usiku hwese vakaraura havana kubata. Vakambozviita vakaraura vakasabata. Jesu akauya akavaponesa. Havana kumutenda maari. Ndobva aitanga anyarara mulaifi yavo. Vadzokera futi kunoraura. Zvinonzi nana John vanga varipo. Jesu ndozuva rakabva apia. Zvinonzi wakaenda kuGenazareti. Ndobva asvika kumahombekombe ndokumira. Ndokona vakomana vachizunza maneta. Just exactly as what had happened a few years ago. Zvinonzi Jesu ndokubvuka kuti mabata emakomana. The Bible says they did not perceive that it was Jesus. You can imagine uchibvunzwa nemuri kuti mabata ere mabvako pasina chamabata uchizunza marara. Urikona Peter achiti ndiani wanobvunza zvisina nebasa rese zvokuti tabata panapa. Vade kuti Jesu akamira uyo aidiwa naJesu John ndiye akazoona kuti iwe Peter ndiJesu ka. Peter got time yakabengena kuti indeed it is Jesus. Don't tell me wakati kumhanya kwaari ngati tenzi. Because they are believers who love Jesus at face value. Kana aripo achitanga kuzviratidza vanomuda stereki but aita kanyarara avachamuda. Bible roti vachisvika pana Jesu vakatosvika Jesu achigocha nyama hove paine lofu rechingwa pasaiti. Ndokutanga kudya hove yaJesu chitaura nyangoma muri kupi vachidya hove yaJesu. Ivo varara vachiraura havana kubata. Jesu haana kuenda kunoraura ari kutogocha hove yake. Hallelujah. Haana kuenda kunoraura but ari kugocha hove. Haana kuenda kumasitoro but lofu rechingwa riripo. Angowapuruzira kuti varume nyangwe mukazoona kunge ndaenda kure musabve pandiri. Ndini provider. Ndinokupai chingwa, ndinokupai hove, ndinokupai zvese zvamunoda. What am I saying? Kuti pane munhu ari pano ngadzokera kumashure. You are backslidden. I'm saying Jesus is your provider. Chingwa chaunoda Jesu ndiye anacho mumaoko make. Shandai henyu
uchiti hata munoshanda zvokunamata munoshandira mahara usiku hwese mukadzoka musina kubata. Uyai kuna Jesu muzodzokera kumabasa. Uyai kuna Jesu muzoenda kuma businesses. Muchaona zvinhu zvenyu zvichifamba zvichisimuka. Even business rikaita kunge raramba, rambai makamira pana Jesu Kristu. Ndikumbira kuti zviri patinosimuka. Hallelujah. Ndine vanhu just vashomanani ndinoda kuti tinamate navo. You know, you are saying, Pastor, manga muchitotaura neni pamanga muchitaura, I had backslidden. I'm going through a wilderness. Things are dry. There is no fruitfulness. Tinoita my finances anomira zvakanaka, upenyu hunomira zvakanaka, everything about me zvaita kufamba. But as of now, it looks as if nothing is going well. You are in the wilderness. You need the strength to go through that wilderness. Hallelujah. You need strength. There are times when shungu dzekunamata unogona nadzo uchiti dai ndanamata, but simba mumuviri wako unoyanza kuti handina simba rekunamata. Kana uripo munhu akadaro, ndoda kukukumbira kuti ufambe netsoka dzako tikusvika patinonamata muzita ramambo Jesu. Amen. Ngatipe chipo chemaoko kuna Ishe Jesu Kristu. Mari makadaro ndoda kufamba zvako nekukurumidza uchiuya kuno kuti kunamatire muzita ramambo Jesu Kristu weNazareta. Ndozviziva kuti uripo uye zvakusamba nyara. Munamato wakangoita ndekuti Mwari vakupe simba. Ndekuti Mwari vakupe simba. Chauri kuda chauri kunamatira Mwari vakatochita kudhara. It is done. But the devil is trying to frustrate you in the wilderness. But God is going to give you power through the anointing of the Holy Spirit for you to be able to endure that wilderness, to be able to overcome that wilderness. Life yako haimborambi yakadaro. Ndoda tufambe netsoka dzako. Rededicate your life to God. Mwari ndakanga ndafunga kuti ndozvigona ndega, asi still zvakazongoramba. Chinibatsirawo Mwari panguva yamanero ano. Famba zvako netsoka dzako uye kukumberi muzita raJesu Kristu weNazareta. Now this prayer point it's twofold. Pauri kuuya nemwoyo wakaputsika uchiti Mwari ndakanga ndadzokera kumashure ndichifungidzira kuti ndinozvigona ndega. Asi Mwari, I'm rededicating my heart. I'm rededicating my life to you today. May you come through for me in this wilderness. Holy Spirit, the Bible says it is not by power nor by might, but by my spirit, saith the Lord. And that's what we're simba renyu kana neuchenjeri hwenyu kana nenjere dzenyu. Asi mweya mutsvene waMwari uchakubatsirai. Ndiye wandinoda kuti manheru ano agouya pauri akubatsire. There is nothing so difficult for the Lord. There is nothing so impossible for the Lord. All things are possible if you only believe. Hallelujah. Maiteni mwenje. Vana venyu vanga vapera mwoyo, vanga vapera simba. Renje vanga vakurira. Zvinoremera zveupenyu hwatinorarama zvanga zvakuvadonhedzera pasi. Asi Mweya Mutsvene ndakukukumbirewo panguva yamanero ano kuti mumwe nomumwe ngaadzorerwe simba, ngaadzorerwe upenyu, ngaadzorerwe kutenda kwake, ngaadzorerwe chaakatorerwa naSatani kubva mukati. Father, I pray that the inner man may be touched by the Holy Spirit, may be re-strengthened, reignited by the Holy Spirit. Moto waimopfuta wanga wakudzima akuchokera kumashure ngaubatidzwe pakare. Iye ni Mweya Mutsvene munozvigona kubata mwoyo yevana vevanhu. Hazvigonekwe nemunhu asi zvinogonekwa neni. Zvinodaisa mwoyo yavo mumaoko enyu. Muzita rinoshamisa ramambo Jesu Kristu weNazareta. May the Holy Spirit give you strength in your wilderness. May the Holy Spirit give you power in your wilderness. May the Holy Spirit enable you in that difficult time. Usadzokere kumashure. Ramba wakamira pana Mwari. Piwa simba rekunamata. Piwa simba rekutsvaka Mwari kusvikira wadzoka pano netestimony. Muzita rinoshamisa ramambo Jesu Kristu weNazareta ndanamata. Amen.
ndakukumbira mufundisi kana chibvira just lay hands on them then wobva vaenda havo kunogara pasi muzita ramambo Jesu. Amen. Oh
Imbova namazwi unotaura pamberi paMwari nekuda kwezwi rezuva ranhasi. Kuti Mwari wekudenga ndigonerei ndirege kuva munzwi asi ndikwanise kurarama shoko rataurwa kuupenyu hwangu rive nezvarinoreva, raburukira kuupenyu hwangu rive nezvarinoreva, rauya kwandiri rive nezvarinoreva. Baba, ndinokutendai nekuda kwezwi renyu ranhasi. Ngarichengetwe muupenyu hwangu Mwari, kugamuchira process, kugamuchira wilderness, kukunda hoto dzakaiswa pamberi pedu Mwari. Tirarame munyasha, tirarame mukukunda, tirarame muzwi renyu Mwari, tirarame mukutaura kwenyu Mwari, in season and out of season. Baba vangu nezita raJesu ndinokutendai kuti muri Mwari, ndinokuremekedzai kuti makafanira kunamatwa. Zita renyu Mwari ngarikudzwe, riremekedzwe nekuda kwezwi raburukira pamusoro pedu. Zita renyu rigokudzwa, rigobatwa nomutsvene nekuti muri Mwari, muzita raJesu. Haleluya. Ngatikomberai maoko kutenda Mwari nekuda kwezwi raburukira pakati pedu, kudzidziswa, kuziva kuti kugamuchira ndinogamuchira asi kuzochengeta chandagamuchira, uye kubva musi wandinoudzwa nemusi wandinochibata mazuva akasiyana. Amen and amen. Fundisi maitaire kushumira kwapo kwatiri. Ndanga ndichirangarira shoko renyu maringe nesvondo rino. Ndanga ndichirangarira nguva yatakaparadzana namama this time last year this time ndanga tichangopedza kuchengeta mama. Ndanga ndichitaura mazuva avo vaiti mukadyara mese panonaya mvura, kana makunokohwa hamukohwi sekudyara kwamakaita, munokohwa sekusakura kwamakaita, kureva kuti tinogona kudyara tese, vamwe vakasakura vamwe vakasasakura, kureva kuti pane kaprocess. Gore randakaenda kubible college ichivaudza kuti mama ndakuenda zvikanzi makanga mamboramba kanyati, Mwari vakainsista. Mamwe mazwi avakataura ndeyekuti chirega kuenda unogumira panzira, kana wakuenda enda unogara ikoko, kureva kuti vaisiva kuti zvinorema. Ndanga ndichikotarisa shoko renyu reprocess, ndichitarisa marerero ataita mombe kuti yaibereka makaitarira mugoiyamisidzira mwana, umwe yaimubereka yofa nemhuru, kureva kuti kupiwa tinopiwa asi kuchengeta ndokune nyaya. Amen and amen. Kupiwa tinopiwa but kuchengeta ndokune nyaya. Amen and amen. Kutanga tinotanga but kuzonosvika. Even mukatarisa vanomhanywa kutanga mese vanorira pito munosimuka but kunosvika ndokune nyaya. Maitai mufundisi, I think munokubatsira vamwe vanongofunga kuti it's easy. Unotoona munhu akandifunda zvikanzi chii chinongopiwa ufundisi naye, kungomira musi weSunday motongotaura nyaya dzinongotaurwa mumabhazi zvatinongodzwa, kureva kuti munhu anzwisise process. Anonzwisisa Sunday but pane process. Mwari akuitire zvakanaka mufundisi. Ndikutenda kuti vanhu vari kunzwa. Amen and amen. Vanhu vari kudini? Vari kunzwa kuti you need a process. Ndosaka utaona kuti muridzi wekambani auyi kubasa asi iwe ndounouya but mari ndeyake. Why? Pane process inozokutuma wogara pacheya. Iwe wakasvika paine cheya, pane akagadzira cheya. Wakanona kambozvibvunza kubvunza kuti sei ini ndiri kushanda but ndisiri kudya mari yacho. Pamwe pacho iprocess iri behind. Fundisi maita henyu pane chakabatisisa nhasi chokuti zuva raunoudzwa nezuva raunogamuchira zvinhu tu zvakasiyana. Amen and amen. Vanhu vazhinji vanofonda vandanga vamufundisi, unogona kutorota kuita mufundisi wine 5 years but haubva wangomuka mangwana watopa crusade ne5 years unotombopinda. Pane mumwe munhu akazomudza mufundisi naachiseka muchiparidza akati hanzi zvakasiyana nemufundisi wekuRoman Catholic fata namufundisi wekuAnglican neari pamasowe. Ari pamasowe hapana process, ungomuka uine gemedzwa atongolidha choto. Timu iri rekuRoman Catholic rine 7 years richidzidzira kuita fata. Timu rekuAFM unogona kutomuapply wonzi dzimwe 2 years hatisataura kutendeka kwenyu, chiboshandai tichakuudzai. Mozoudzwa munoita dzimwe 3 years, mozopedza dzimwe 3 years dzatova nedegree, mozoitwa futi ministry integrated learning, mozopedza mozonzi uyu amufundisi. Vanhu vanongomuka mangwana akatopfeka gauni rakachiti
ndirikunzwa masvosvo uyai kunondibatsira process imboudza kuti andikatizoita kuti hati kune chinhu chinonzi process haukohwi kusuwa wadyara handizve uye hauchibati kusuwa waudzwa vamwe venyu mune kwamuri kuenda mumwe munhu akatori pane munhu wani akamwandira mukaridza mufundisi tine takashandisa vhesi ramakota Isaiah 1 verse 19 inoti kana muchida uye muchitenda. Mumwe munhu akazopa testimony gore rino akati zvaakuita but gore racho ratodarika kureva kuti Mwari havadi havakangani. Ngatimbobatanidzai maoko titende Mwari. When you invite a friend, mufundisi vanenge vari pano mangwana uye mangwana hatendi kumabasa, ngatitikurumidzei tizonzwa vhangeri. Go and tell them, invite them, there's something that is happening in the city. There's a man of God teaching the word. Let's go and hear the word. But tiri kupa ndoda kuti ndinamata, ndikapedza kunamata toya tichipa tichibuda, patinenge tichitopa tichibuda tobva tatoenda kudzimba. Remember to give a friend, a neighbor, a lift. Mota yako ngairege kuenda kumba iri empty, tichikwanisa kutakura vamwe. Simudza maoko ako. Baba ndinokutendai nezvimira nhasi, ngatirege kupinda nekubuda, ngatigare matiri. Muranda wenyu atidzidzisa zvakanaka zvabva kwamuri, ngazvirarame muupenyu hwedu Mwari. Tirege kupedzwa mwoyo muwilderness, tirege kupedzwa mwoyo namazwi evanhu. Tizive kuti takauya kuno takatenda mamuri uye tauya kwamuri Mwari. Shoko renyu tirichengete pakadzikadzika pemwoyo yedu, zvasekuuya kwaraita Mwari ngarigare muupenyu hwedu, ritidzidzise, rive necharinochinja pakutenda kwedu neukama hwenyu hwedu nene Mwari. Patakupai zvipo nezvegumi, Mwari wekudenga ngazvikomborerwe, zviropafadzwe nemi Mwari, chive chibayiro chinonhuhwira pamberi penyu. Patakuenda kudzimba, fambai nesu Mwari, mutite murazvi wemoto muguta, kurege kuva nehondo yakagadzirwa isu ingatikunda, asi tikunde nekuti muri Mwari. Muzita renyu Mambo Jesu we pray. Amen. Tichimbirwa tichipa, kana tapedza kupa toenda kudzimba, varonga matransport tisakanganwe, titendere vanhu vaMwari vauye kuzopa kuna She. Muzita raJesu. Amen. God bless you. Dabaiwa moyo. Waliwe dabaiwa.